Yaman, timu yangu huku manuku boy rap. Timu huku manuku. Timu huku manuku boy. Zamira siya kumana. Boy la kumana. Takadzira kwenda kumangoma manje. Takadzira na mangoma. Murise kwa kumana. Wana kana la isa totanga. Kana zvato desi ato no going back. Murise kwa kumana. Ya Lazarus ngolube baba ndimatanga kupinda. Murise kwa Lazarus. Ndimatanga ngopinda nesandu. Murise. Hoyo Peter. Taone kwa boy. Murise. Man, wesha. Mawani wesha. Mawani. Yato countdown yato mageti timu yangu. Cup clash yasvika takufana tongolo defender chino. Takufana tongolo defender chino kumana. Ya cruiser man, cruiser sure baba. Makoni Nigel Tino Boyle. Garry Katisa Ramira say. Murise ko timu yangu. Kana torna amekwenda England ka. Gara waitipa kuti pa Leicester kana hama yako ngori mu UK chete. Itipa kuti chitswanya tsikidzi chakudzoka. Because 850 ka imwe timu embilesi. Sari vanongopedza naiti zoti tsikidzi dzapera. Maizia. Tawanda gym ndire bo Nelson. Nditegerewo King Alfred timu yangu, nditegerewo King Alfred. Mozo tachi gosha manyuchi chidema AK47. Tega King Alfred kuti wane. Zvese bo. Check-in tatorwa check-in. Kwakuda ngoparadza mamero chete. Ndolega level asara. Promise Zingwe, Terence Templeman, muri boy. Peter taonekwa. Mario kupa kwashe knowledge. Mugove Charles Ramira say. Yes, Darlington Robert Boyle. Boys zangu ndati ngoma dzakunotsva. But ani mukozoti vana tikunorovana navo best of both worlds Garry na Etherton timu yatoti kubva pawakasaina chinhu ichi a year ago ndofunga havangu achiprepare baba zvekuti ndofunga madhabha akagadzirwa but vakawina ndovapa sando dzavo because ndakagadzirira maatopanzwa timu yangu handikurasisei kani ngoma dzandaunovhura this time ka handikurasisei timu yangu saka chinhu chiri komusei Saturday ka musadhibhe ipapo chinhu chiri komusei Saturday paLeicester ende clash inenge iri kutanga na 1 am saka inenge asunday kuseni haarufana ngone data wangu because ineni chida kukuona mucomment section saka timu yangu mhanyisai chinhu ichi ende mubatika plus munozoti kana ndatopindira inini paEngland izvozvi totanga tamboti Jozi tomonarova chinenge 6 hours tiri paJozi takakula down anenge ndichingorova live kana ndichikuupdata ivamwe wangu kuti ndoskiri iripo ndakubva Jozi futi ndokutipirai tapinda England hatichingorova zvima live
plus kana une zingoma rauri kufunga kuti rinogona kuita kuti tidzupure chino gara wanditipira but Etherton na Garry ngavasimbe ngavamanye because this time rikupinda kane chini sharp shooter rangu ringe riripo Tanaman haritori munomu saka ndiri covered boys zangu ndiri covered singaiti bali chimbotega King Alfred mwaudza kuti mawani motega Etherton kuyanza na ghetto president our pick up the ghetto mouthpiece kana yahondo haisi personal teta kungonakidzwa nemangoma maiziya anenge angonobudirirawo kuchikulester abudirirawo musiwo zvinoitika mangwana hazvizikana but mawani ndiudzeka ngoma dzekuisa paplaylist timu yangu nditipirewo ngoma kana musadaro kana muri wangu chimbonditipirei ngoma Junior Spragga zvese bo Junior Spragga Bagga vese vatori panapa Junior Spragga atoita check-in Bagga wanga achitoita uchii futi check-in maiziva pada Junior Spragga natosiya vaita check-in saka magetsi timu yangu saka I think zvese zviri bo hafanga ndina Tanaman and na pressure plus sub-zero salute because last year vakangoita munoza row yemasoja chakuti unongobatwa kunzi ande kuhondo and he delivered saka salute muchanakirwa timu yangu muchanakirwa mukaona movement iripo ndaitoti chinhu chikanyatsorova movement iripo tinozochipinza areas chinozotanga kumhanya areas chinhu ichocho but apa tofanotanga tachimhanyisa chi foreign land yanza teta kuzowewo zvichitira areas maiziya Bangwela asati alipo dhabu rangu Bangwela ngaasadaro Bangwela ari padhuze naBangwela muzoti wakundita chimero auro wangu imi pandita risi rangu iri richikuti ndikukanda dhabu boys tegai Bangwela mumuzoti uya nedhabu muzoti uya nedhabu ndikuona timu yangu iri kundikandira chi ngoma dzepapo kandai ngoma mucomment section but mutege bandit aposiala maona mutega posiala kamumubvunza kuti kuzvanzi na ghetto president dhabu rokupinda nguva iko Bangwela ndakumupinzira kuti kodhabu aufa zvikanzi aiwa godfather don't worry dhabu ndoisakana pamessage pawhatsapp ndakangorimirira ndewangu bhosiyala reke ndimboona bali zvese boere hamutegei we bhosiyala hamutegei kuti habho maiziya timu yangu timu yangu izvo zvida kubva palive kainenge yangu kuti timbonopinda mundege maiziya but pane ndajoza ndichadzoka futi ndoita chimwe chilive but mongoramba muchingotega bhosiyala kuti aiwa akako bhosiyala usadaro plus moramba muchingoisa mangoma mucomment section umu asikafaniri kusara kuti tigwine chinhu maiziya timu yangu saka zvese boking makings give thanks and praises reketa nditi da but tiri ready handikuona futi boss bobo yeman pick up endera ruvimbo the manager aiwa zvese bo aindiri safe and very prepared maiziya so chandogona kuudza timu yese iri kuuya kuLeicester you will have one of the best experiences of all time. We'll give you a show to remember. There will definitely be an amazing show.
because I know that Garry B and Etherton are well prepared, and I am well prepared. So definitely it's gonna be a crazy show. And chakupayama madhabe kuti ama one pasetedu yemadhabhu tichakupai madhabhu ekuti magetsi tichakupai ese maartist mahombe ese amuri kuda pane madhabhu avo vese tozokupai makolabho amusingafungidzire. Maiziya timu yangu, tapedza kudaro timu yangu tozokupai madhabhu asingakwanisi kuitwa naanyone, because remember it's stated by exhibition. Maiziya, so definitely from intro round 1 to round 3 anenge ari craziness, but inopinda mu final round anenge ari ma1 inenge iri exhibition iyoyo yengoma akote chinakirwa ka ice pressure. But please bear in mind, mafans angu, mafans a Tanaman, mafans a Garry B, mafans a Etherton, remember it's one love. Tiri kungo clash musically, but personally we are one family. Please remember that. Never take this personal, because isusu atitochitora chinhu chipersonal. Maiziya timu yangu, saka glory be to the Most High. Salute always. Nichapinda muchimwe live in about 2.5 hours ndapa Jose. Maiziya timu yangu, but kana uchisimbisa movement remotor movement from 94 chingonyora kuti huguma nugu munobva mandipa power timu yangu, chingonyora kuti huguma nugu mune mandipa power. Base aiwa, salute Lieutenant Base ka ndimakabata afro culture, ndimakabata designing world yese. Aiwa memory 5-star general, salute Base. Byron aiwa uri muhombe, uri muhombe, salute always. Timu yangu tobatana in 2 hours.